Pamusoroi, tinochingamidzana zvekare kuchirongwa Tsika Dzavatema. Muchirongwa chanhasi ndati regai tikurukure nhaurwa yekuvhura matare, munyengetero wekuvhura matare. Kuti tinzwisise nhaurwa yekuti kana tichivhura matare tiri kuita sei, zvinoda zvekare kuti tinzwisise kuti kana tichivhara matare tiri kuita sei. Vamwe vane fungidziro yokuti kana tichiti tiri kuvhara matare, tiri kupa vadzimu mikana kana kuti mukana wekunozorora. Ndiyo misconception ine vanhu vazhinji, misconception yokuti kana tiri kuvhara matare, vadzimu vari kuenda kunozorora. Vadzimu vedu havazorori, ndochinhu chokutanga, vadzimu havazorori. Ndakataura muchirongwa chimwe chakapfuura ndikati kana tiri kuvhara matare, tiri kupa vadzimu vedu, vanasekuru, vanambuya, mukana wekutora zvichemo zvedu zvakanyanya kukosha vachizvitora vachizviendesa kumatare ari kumusoro kumatenga. Takati kumusoro kumatenga matare ane zvoto, matare ane zvoto zvinogara matare akasiyana siyana. Asi kana rimwe dare rakurirwa neimwe nhau, dare iroro rinotora nhaurwa rosimudza nhaurwa iyoyo kuendesa kudare riri kumusoro kumatenga. Ini sekuru vangu vanogona kugara dare nevana vavo, asi kana nyaya ikavakunda vanoendesa kudare riri pamusoro, dare rinosanganisira baba vavo nevamwe vanin'ina vavo. Ndodare rinenge riri pai? Rinenge riri pamusoro, rinenge richitungamirirwa nababa vasekuru vangu. Zvichienda zvakadaro zvakadaro. Saka paya patinenge tichiti e, tamburai, tora nhaurwa iyi udze baba vako vamvochoma, vamvochoma, motora nhaurwa iyi moudza baba venyu. Tiri kuti nhaurwa ibve pane rimwe dare ichienda pane rimwe dare, ichibva pane rimwe dare ichienda pane rimwe dare. Ndozvinenge zviri zvikuru. Saka vadzimu vedu havazorori. Chimwe chinhu chinotitaridza zvikuru kuti vadzimu havazorori inhaurwa yekuti chero tichiti tavhara matare asi tinongorota hope takataura tikati dzinobva kuvadzimu. Izvi zvinotitaridza kuti vadzimu vedu havambofi, havana nguva yavanotifuratira. Vanenge vachingova nesu panguva dzese dzese. Ndosaka tichikwanisa kurota, tichikwanisa kupiwa zviroto chero tichiti takavhara matare. Kutaridza kuti vadzimu vedu they are actively looking at us. They are actively looking upon us. Havambofi vakafuratira vachiti takunozorora nekuti vavengi havazorori. Asi tinovapa nguva yekuti vatorewo zvimwe zvichemo zvinenge zvakakosha vachizviisa kumatare ari kumusoro. Ndiyo nguva yatinoona mhondoro dzichitorawo nhaurwa dzekuchema dzenyika. Nyika painenge ichichema mvura, nyika dzakasiyana-siyana dzinenge dzichichema mvura, mhondoro dzinenge dzichinosumudza nhaurwa iyi. Mhondoro dzinenge dzichinotora kunyanya chichemo ichi Dzichinosvitsa chichemo chekunaya kwemvura kuna Musikavanhu, kuna Nyadenga, kuna Mwari. Ndakataura panhaurwa yeGreat Zimbabwe pataiti pamakore matatu, kwapera makore matatu, vanhu vanhu venyika dzakasiyana siyana, matunhu akasiyana siyana vainosangana panzvimbo yeMasvingo, ndipo pavaizoisa munyengetero mukuru after every 3 years. Pataiti mhondoro yaigara apa yaizouya kuvanhu yabva kunotaura, yambopinda mubako yonotaura naNyadenga, yabva ikoko yaizodzoka kuvanhu yoti the one above, vari kumusoro, vari kumusoro, Nyadenga Mwari anzwa kuchema kwenyu, vadzimu naMwari vafambe nemi. Pandaitaura nhaurwa yaMwari nevadzimu. nevadzimu kuti Mwari nevadzimu nhaurwa iyi yaifamba sei. Saka vadzimu havazorori. Asi nhasi tinoda kutaura nhaurwa yekuti kana takuvhura matare, munyengetero wedu wekuvhura matare unenge wakanangana nezvipi? Munyengetero wekuvhura matare unenge wakanangana nekutenda, ndicho chimwe chinhu chikuru chinoitwa pakuvhura matare. Tinenge tichitenda kuti zvichemo zvedu zvatakasvitsa kuvadzimu vedu zvakanosvitswa kumatare ari kumusoro. Matare ari kumusoro akanzwa kuchema kwedu vakagadzirisa zvichemo zvedu. Kuchauya mhinduro inenge ichitifadza. Saka tinenge tiri kutenda kuti Mwari nevadzimu vakanzwa zvichemo zvedu. Ndozvatinenge tiri kutenda izvozvo. Saka kana takuisa munyengetero wekuvhura matare, tiri kuti kana ndirini ndiri kuvhura dare, ndiri kuti haiwa vana sekuru, vaera Nyati, mose makaenda kare. Tinotenda kuti chichemo chandakaisa kwamuri, ndakachema ndikati mabasa haasi kuwanikwa. Ndakachema ndikati nhaurwa dzemba, imba hadzina kumira zvakanaka. Ndakachema nhaurwa yeurwere ndikati aiwa mumba mumusha mune vazukuru vari kurwara rwara. Ndinovimba kuti muchidzoka vanasekuru nana mbuya zvichemo zvatakaisa kwamuri zvakanotambirwa uye zvakagadziriswa. Tinotarisa kuona utano hwakanaka. Tinotarisira kuona mabasa tichiwanawo mabasa akanaka. Tinotarisira kuona mhuri dzenyu dzichibudirira nokuti ndozvatakatachema kwamuri vana sekuru. Kana tiri sesu sen'anga tinobva tavhura matare nemukombe tichivachingamidza nemukombe kuti nemukombe uyu ndimi manga makagara matare ari kumusoro kumatenga. Haiwa tinotenda kuti makasvisawo nhunha dzedu, tinokutendai nemukombe uyu. Kana pasina mukombe tinenge tichinotenda tichishandisa mafembo kuti nechibako ichi vana sekuru tinokuchingamidzai, tinotenda kuti makasvitsa zvichemo zvedu kumatare ari kumusoro kumatenga. Ndiyo inenge iri nhaurwa yekuvhura matare. Saka nhaurwa haisi yekuti vadzimu vanga vanozorora saka vabva kunozorora vakudzoka. Aiwa, kana takataura tichiti kana tichiti vadzimu vari kuenda kumapako, kumapako ndiko kwaienda mhondoro dzichinosangana naNyadenga naMwari dzichipa zvichemo kuna Mwari kuna Nyadenga. Ndizvo zvakanga zviri kuitika mukati mekurarama kwedu. Saka tinenge tiri kunoona nhaurwa yekuti kana tichinovhara, tiri kunovhara matare, tiri kupa zvichemo zvakakosha kuvadzimu vedu. Kana tiri kunovhura matare, tiri kunochingamidza vadzimu vedu vakanga vaenda nezvichemo kumatare ari kumusoro nevadzimu vakanga vaenda nezvichemo zvedu kuna Nyadenga. Takataura tikati chikurukuru kana tichinge Tichinovhara matare, takataura nhaurwa yemvura kuti ndipo paiswa munyengetero mukuru wekuti usviswe kuna Nyadenga vanhu vachikumbira mvura. Paizovhurwa matare, vanenge vachitotarisira kuti mvura inenge yatanga kunaya. Vanenge vakuisa vakukanda fodya nedoro rekutenda kuti zvichemo zvavo zvakatambirwa, mvura icharamba ichinaya vanhu vagorima, vanhu vagoibvisa. Zvinhu zvese izvi zvaida matare. Pane zvimwewo zvaizobva kumatare ari kumusoro kumatenga, ndipo paizotaurwa nenhaurwa dzakaita sechisi, inhaurwa dzaitaurwa dzichibva kumatare ari kumusoro kumatenga, nezvimwe zvainge zviri kutadzawo vanhu. Ndo pamaizoona vanhu vachiunganidzwa pamwe nemhondoro dzichiti Tisarima musi wechisi, tisatema dondo rakati, gomo rakati rinoyera. Zvinhu zvaibva kumatare ari kumusoro kumatenga kuti gomo iri rinoyera. Vanhu havaingomuka vachiti gomo iri rinoyera, zvaitobva kumatare ari kumusoro kumatenga. Kuyera kwenzizi Kuyera kwemakomo, kuyera kwemasango zvaibva kumatare ari kumusoro kumatenga zvichibva nenhaurwa dzokuvharwa kwematare. Midzimu yakasiyana-siyana ichienda kumatare ari kumusoro kumatenga nezvichemo ichizobvawo Nemazwi kati nemanzwi anenge achibva kumatare ari kumusoro kumatenga. Saka kana tiri kuvhura matare, tiri kuchingamidza vana sekuru, vana mbuya vakanga vaenda kumatare ari kumusoro kumatenga. Ndo nhaurwa yatati titaure muzuva ranhasi muupfupi. Ndini wenyu Sekuru Makoni, umcambisi, the African teacher. Ndatenda.